Ah, basa redu rinomboti sanganisa nehama neshamwari nevanhu vakawanda. Nhasi tiri kupi? Nhasi tiri kunonzi kwaRimbi. Of Tanganda, akafura bechinafu osvika panonzi paTanganda turn off. Mochovha, mofura Chipangai mosvika kunonzi kwaRimbi. Nhasi tiri panonzi paKeny Academy. Tiri kuita video shoot, muri kuzviona. Panoitwa mabasa akawanda. Vana vechidiki vachiita zvekusona. Takaona zvinhu zvinotoshamisa, vamwe vachiita panoitwa zvese makombiyuta zvichi imagine pasi pasi penyika, but vanhu vari kushanda avo vari kutozviita zvekusona, vanosona, vanogadzira chinyi. Mabasa emaoko anoitwa chikoro chimwe chezvimwe zvikoro zvandakaona chinokurudzira mabasa emaoko. Apa tanga tava kushuta. Apa tanga takurova video yedu, uyu ari kutamba tamba. Kazhinji kazhinji tinenge ndichidirekta ndichiudza vana kuti tinofanira kunge tichidai, tinofanira kunge tichidai, hatifaniri kuita mamistakes akadai kuti video izobude zvakanaka. Saka mukona apa ndaivaratidza kuti munofanira kumira so. Munoziva zvakangonaka kushanda nevana, hapane pakazara chinonetsa kukontrola. Apo ndaizama kukontrola vana kuti mirai pakati. Nongoziva vana vechikoro vamwe vanenge vachitoti yowe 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 hatisi kuda, asi in the end kunozongoita it was a fun day. Takazongosvika patakanzwisisana. Kukontrola vana vanenge vakawanda kudai it's a very difficult job, but zvakatiitira zvakanaka. Takava nenguva yakanaka, ndofunga murikungozviona kuti timu raifara, paifarwa zvisingaiti. Vana vakawanda Keny Academy, Rimbi, Chipinge iriko. Vanenge vachida kuzovabata tichazokanda panhamba avo pazasi pescreen pano. Song yacho havaifarira, ndofunga murikungozviona matambiro ega anotokurakidza vanhu vanga vakaita riesa. Tinongotenda principal Keny Academy Calebs Mango vanenge vachitiinvaita sekuna zvestudios kuti bate mabasa avo. Apa ndofunga makona vava maticha, maticha mukaona achitambao vanenge vachisekwa, vana vachiseka maticha avo. Ndopo vanenge vatovabatira kuti yowe maticha edu regai timbovaseka. Apa tata kusvika zvedu pakupendera vhidhiyo yedu. Vhidhiyo shoti chinhu chiri interesting pakuti unoona macharacters anenge akawanda muvanhu, vamwe vanga vasikatozivi kuti maticha avo anotamba izvo vanga vakutamba. Handi kusekwa kwavakaitwa ikokoko. Murikungoona avo vanenge heti chinzwa kuna mukoma Kalebu achitaura. Thank you. Makadii because it's your first time kunge muri kuno. Nhasi handitombowanzi zvekutaura. Tiri kupi nhasi? Chipinge kunonzi kwaRimbi. Papi. Keny Academy. Wow, ndofunga murikungozviona, ndofunga murikungozvionera logo. Wow. Nhasi tatichiita basa rei nhasi? Tatishuta kavhidhiyo kesongu yedu iyaiya yatakataura kuti riri kuuya inonzi Musani Bati. Yes. Exactly. Saka yarohwa Kalebs Mango featuring vana vepaKeny Academy. Handitika, unoona sei kukosha kwekuti imi mune muchitichimba zvegospel apa vana vachijoina? Zvinobatsira chii? Ndinoona zviri zvinhu zvakanaka because pane chirungu chinoti catch them young. Tiri kutovadzidzisa zveshoko, pachabuda vhidhiyo muchavaona vanenge vachitamba vachiratidza kunakirwa negospel music vachiitora vobva vaenda nayo kumba. Pavanoridza Musani Bati vanotora nedzimwe dzinovadzidzisa kuti varambe vari padhuze naMwari, zvichibatsira kuti vabereki kuti vacharamba vachitiwo tiri kuda kuti vana vedu vadzidze paKeny nekuti vanodzidziswa zveshoko rani. Handiti kandaona kuti tinobata mabasa akawanda, ndaona pachiito zvemacomputers zvekusona. Mungamboti explainera chii chatinonyanya kuconcentrate nazvo? Aiwa, tiri paKeny Academy concentrate nekudzidzisa vana. Tine heritage based curriculum. Ndoinokurudzira zvemabasa emaoko, kusona nezvimwe zvese izvi. Tiri vazi vana vese vanopasa chikoro zvimusete. Pane vanotodawo kuita go through hex kuita mapracticals vozotanga mabusinesses avo tichivabatsira zvakare kuenda premiership club. At the same time tichiita futi maacademic subjects edu atinongoziva iwo anonyorwa pazinse achirohwa futi zvakaipa paKeny. Handitika wamatiitira zvakanaka, tinongokutendai nekuchigamuchira. Ayo mashoko angu ekupedzisira ndekuti pauri ipapo wana chauri kuita haisi secret kuti hanzi nyika inovakwa neveni vayo, tinotoivaka. Patitori ipapo find something chaunoita chinoinspirewo vari kutevera vari padhuze newe, so that pauri kusimukawo vakawanda vanenge vachidiwo
vachisimuka. So far tane vanova vakawanda vakuziya producer online. Yes, ah, that's true. Hey, hey, ah, kuna chaino kutenda. Yes. Handitika. Thank you so much munhu washe zviitire zvakanaka. Tiripo Keny Academy. Kune vanenge muripo papa social media. Pa social media iripo page rakanzi Keny Technologies. Kana kunibata pa page iro ra Caleb Simango. Handitika futi zvine zvacho zvekeny zvinenge zviripo. Then we also have rimwe page rakanzi Valiant Entrepreneurs Association. Alright. Pane mainda entrepreneurs akawanda atino inspire ipa. Handitika. Aiwa, thank you so much. Ma link ndofunga munomaona pa space screen ipapa. Munongo click subscribe. Ne number dzinozikano. Handiti hey muri kusimbisa Chipinge ndaisazviva kuti kuChipinge kuri kuitwa basa rakawara kakura kudai so. Aiwa pane shoko randinofamba naro rinoti kwanzi technology pakanyi tichiti kumusha pachindau tinoti kanyi kanyi kwedu tiriko kanyi ngeredu tinonasire kanyi redu pachindau. Ah, thank you so much mukoma wangu muitirwe zvakanaka. Okay.